Mwari mangona nano. Tata vaenzi vedu vabva kuHarare East United Methodist Church. Vana Reverend Mukhanana netimu yavo rega ndisiye nguva kwavari. Over to you, sir. Thank you so much. Opportunity. Makadiwa dikani muri kufara ere? Tinotenda sekutaura kwezvaitwa ndinoitwa Reverend Oscar Mukhanana, District Superintendent wedunhu rinonzi Harare East District United Methodist. Tauya nhasi unoyo kuzokushanyirai nekukuonai nekufara pamwe chete nemi. Wendauya nawo pano tina Mr. Chigudu, wariwo Dr. Chigudu, wariwo District Leader wedu, wari kurudyi kwangu kuno tina mai Nira, then tina mai Machavanga, wari another committee member yeChurch and Society. So tauya pano nhasi. Our main purpose yevisit kuuya kuzokuonai nekufara nemi munguva inoyi yatiri kuziva kuti tiri museason yeChristmas. Yatiri kuziva kuti Christmas inguva yekufara, inguva yekupangidzana rudo, inguva yekushare zvatinenge tiinazvo mukati medzimba dzedu. SeChurch United Methodist Harare District yakurangarirai imimi pano pafemale presence. Tauya nezvinhu zvetauya nazvo kuzokupai kuti waine nguva yekuzofara nekupembera muchizozvishandisa pamunenge muri pano. Mungada kuziva kuti munguva ino inguva yatiri kupangidza rudo rwedu kunemi sekuuya kwatenzi wedu Jesu Kristu. Purpose yekuuya tinonzwa pana John chapter 3 pavhesi ya 6 kuti Mwari vakadisa pasi kwazvo ndizvo vakapa mwanakomana wavo Jesu Kristu kuti auye kunesu, kuti ani naani anotenda kuna iye haafi asi anowana upenyu usingaperi. So ndio Christmas yatauya nayo kuzofara nemi, kupangidza rudo rwedu nekukurangarira imimi muri kuno, kuziva kuti dzimweni dzenguva vangaita vashoma vangauya kuzofara nemi asi sitauya kuzofara nemi. Mwari vazokubatsirei, Mwari vazokukomborerei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Church iri kunamatirai, tiri kunamatirai zvakanyanya kuti muve neutano munguva iyo nyika yakatenderedzwa kunzoko nezvirwere zveCovid-19 zviriko, asi Mwari ngavakuchengetei muve neutano kudzamara muchibuda Mwari vachikukomborerai. Zvino munguva inei regai tingokumbira vashoma vatakutambidza zvinhu zvatinazvo. Regai tikumbire Dr. Muchuye muchitambidze. Mungangosimuka vamwe vachiuya muchitambidzwa. Simuka here. Vana vacheche vane dovi mutore dovi revana. Yes, vana dovi. Okay, thank you. Good. Imini sechechi seimaona zvakakodzera kuti muye kuzopa vasungwa zvinhu zvekushandisa. Mazita isusu United Methodist Church Harare East District taona zvakakodzera zvikuru. Iri mandate yedu seChurch kuona nekumaira kunenge kuine vanhu vanenge vachitambura, vanhu vari kasungwa, vari mumajeri, vanhu vari muzvipatara, vanenge vasina zvikwaniriso zvakakwana. So tiri kudzadzikisa mandate yo Jesu Kristu akatisiyira kuti we need to care for the need. We need to look after for those vari kutambudzika. Jesu Kristu munomuzwa paanotaura kuna Luke chapter 4 verse 18, the Spirit of the Lord is upon me, is anointed me to preach the word of the good news to the poor. So that mandate is the mandate of the church.
kuti tiende kundoona nekumaira nekupa vanhu vanenge vari kushaya, kunyanya vari munzvimbo dzakadai dzatinoziva kuti munguva yeChristmas vanenge vasina kufara navo, vamwe tinenge tichifara tiri kunze, ivo vanenge vasina. Ndo sakaita maona tasundwa nemweya kuti tiuye kuzopa nekudonata as a church, showing love kune vanhu vari in need. Mashoko enyu amangade kutaurawo kuruzhinji rweZimbabwe takatasana nenguva ino yeChristmas tichitarisa muenzaniso wamaratidza pazuva ranhasi wekupa vari muusungwa kana kuti vanoshaya. Chokwadi manzwi andingada kuti nditsvitse kune vari kunyika yese pasi rese vari kundinzwa, kutaura kuti wadikani zvakakosha kuti tinge tiri kurangarirawo vanhu kunyanya vari muusungwa, nekuti vamweni vacho vakapara mhosva dzavo vakadzibvuma vari kudzishandira, endezve pamusoro pezvo vanhu vari munguva yekugadzirisa upenyu hwavo. So zvakadaro isu tofanira kuvasapota, tinofanira kuratidza kuti tinovada vanhu vakangofananawo nesu, kukanganisika kunoitika asi vanhu vakafanana nesu. Naizvozvo tinofanira kunga tiri kukurudzirana kuti munguva inoi tisandofunge tega tiri kunze tichinwa nekufara nekupembera nekuita zvimwe, ngatizofungei neavo vari in need, vakafanana neavo vetauya kuzoona mukati mezuva rino ranhasi. Mazvita ndoitwa Dr. Andrew Chikurubi, Associate District Lay Leader muHarare East District yeUnited Methodist Church. Dr. chirongwa chamauya pazuva ranhasi kuno kuFemale Prison yechei? Nhasi tauya kuno kuprison kuFemale Prisoners kuti tizoratidza rudo kuburikidza nekupa zvatakaunganidza sechechi, zvinosanganisira zvekupfeka, zvekushandisa nezvimwe zvekudya, mainly kuzouya kungofellowshipa nema-inmates tichiwaratidza rudo kuti Kristu anovada, and munguva ino yeChristmas tiri kuvarangarira kuratidza rudo rwatakaratidzwa naKristu pamuchinjikwa. That's the main agenda yatavinga nhasi. Tingati kune vakawanda vanoshaya, asi imimi sechechi sei masarudza kuti regai tiende kuChikurubi Female Prison? Tasarudza kuChikurubi Female Prison nenhau yekuti kuprison washoma vanogona kuwana mukana wokusvikira, and tiri kunzwisisa kuti dzimwe nguva zvavanokwanisa kuwana zvekuti vararame zvinenge zviri limited, so we are there to support, to aid on other organizations and partners vanoramba vachibatsira kuti vave nekugarisika kwakanaka, vave nechikafu chiri enough nezvekupfeka nezvimwe zvavangashaya, especially munguva ino takatarisana neCovid-19. So mainly we know kuti out there kune wazhinji vanogona kuwana access iri easy kuti vabatsirike, but panapa vanhu vanogona kuva nelimitation, so that's why we chose ma-prisoners kuti tive tinovabatsirawo munguva ino yeChristmas. Zvakare ma-females we understand ndo vari more exposed mukatarira nyaya dzatauya nadzo, zvimwe zvekushandisa nga mapedzi nezvakadaro, taona kuti zvingavabatsirawo munguva yakadai. It's 22 liters. 22 liters plus 4 and a
So, yeah. Madam kureva samba wewe. Ngawapa vachiongotorwa mapurisa tipo ongopiwa at least ongoended out. The rest is stuff itakungosiya tisikuita problem yedu yatanga tida kuti tiite yekubika tichizire kunokunawo pamwecheto kurotanze kungotsveta kungokupai tichingogona kuita kupai zvinokuitiwa kuti patipa izvivavo zivo kutasvitsa Itauti imi mayelo ari imi. Zvenda kupima. Tora mutambidza vachitoro chenda kana no ati vasikana uya muchitambira muchiendesa kumusoro Vasikana kuseri. kuseri Iwe. Pane munhu here pachadhi pacho. Ada kubika takaka Okay. Ndonzi Pastor Nyarenda ndabva kuRiver of Life Church. Tinoshanda pamwechete nePost. Taona zvakakodzera nemamwe shamwari dzedu veNorthside Community Church vari pano kuti tiuye semakore ese kuzopa Christmas kunana mai nemadzimai ari muprison. Chishuwo chedu nokuti ukama hwedu hwatavaka neZPCS hwati kurei
saka tunoona every year zvakakodzera kuti tirambe tichiitira madzimai Christmas box yavo nekuvapawo nekuvabatsira. Kunyanya zvakare kune vana vanenge vari mukati munomu, ende vana ivavo ndo vatinenge tichitarisira kuti at least tikakwanisa kuti tivabatsirewo vawanewo Christmas yakanaka yavanenge vachifara, vasingazosuvi kuti nemhaka yekuti hatizi kumba, but munomu vanokwanisa kufarawo nekuda kwezvipo zvatinenge tavaunzira. Saka chishuwo chedu kuti vave neChristmas yakanaka chero vari muusungu. Tingati sei masarudza kuti regai tiende kuchikurubi female prison? Isu hatina kusarudza chete kuya kuchikurubi, asi tinoshanda nemaprisons ese. Semakore ese igaroziva kuti vanotozviziva kuti Pastor Nyirenda netimu yavo gore negore vanotouya. In fact nokuda kweCovid hatina kuzokwanisa hedu kuti tikwanise kuita kubika panapa, nokuti tinouya tichibikira pano. Chikafu chechi chamaona ichi tinouya tichibikira panapa, todya tichifara, bhendi redu richitiridzira samakore ose. But nhasi nokuda kweCovid tinoona kuti zvakakodzera kuti tichengetedze mitemo uyezve kuti tirege ku exposure. Saka maona zvakakodzera kuti tiuye kuno kuchikurubi. Inyaya yekuti every year tinouya tichipa, and also last week but one tanga titori kumarondera open prison. Saka tine ukama, tine ushamwari, and uyezve hachisi chokungotanga kuti tauya kuchikurubi. Inyaya yekuti tine ukama neushamwari hwatiinawo. Muchidimbu zvimwe zvirongwa zvamuri kuita nemaprisons ndezvipi? So zvimwe zvirongwa zvatiri kuita, tiri kurana program yatinoti isusi healing through forgiveness. Program iyi ndiri kuona ine rubatsiro yairi kupa kumadzimai uyezve nekuvarume. Program iyi ine chekuita nekubatsira vanenge vakarwadziswa, vanenge vakarwadzisa vamwe, and tobatsirana kuti zvinorevei kuregerera, kukanganwira vanhu vanenge vakakukanganisira, and uyezve unokanganwira sei, uyezve zvaita sei, uyezve ne-some of the challenges aunenge wakasangana nawo, anosanganisira nekurwadziwa, nekunzwa kuti handigoni kuregerera munhu. Saka tinenge tichine process yatinotarana program inotora almost like 8 weeks, but tinenge tichiita compressed, toita within 3 days or 4 days kuti tikwanise kusangana nevanhu vanenge vakarwadziwa vaine maproblems iwayo. Saka program iyi ndiri kuona ichibatsira zvakanyanya, and ndinotenda kuti kune vazhinji vanoziva matestimonies akabuda as a result yemaprograms atakaita in the past. Saka iprogram iri kubatsira, and ndo yatiri kutarisira kuti tichada kuti tiirane mumaprisons ese, nokuti takapuwa mvumo yacho yekuti tiirane mumaprisons ese. Saka tinotarisira ndo mamaprograms tinorana. Besides that, tine preschool kuno kuchikurubi female. Ndofunga muziva munoiziva preschool yedu yatinodzidzisa vana, and vana vevasungwa nevana vemaofficers vanouya vachisangana ende vachibatsirwa. It's a preschool iri ine standard yepamusoro, namatichers ari well trained. Saka chishuwo chedu nokuti sechechi uyezve savafundisi tine mutoro wokuda kuona vana kuti vabatsirikana, uyezve vana vakura vari muenvironment inovabatsira kuti vazova vanhu vari responsible kana vachinge vava vakuru.
Vasikana. Vamwe uyai mamapictures. You were there, put it. Changobata zvakasiyana-siyana nenyama dzacho. Vamwe vasikana uyaiwo kana 2-3 apa. Uyai tione vasikana. Tikuda vasikana vanouya kana Mwana zvandai ndikuudza. uya anoda. Munogara mamaski motarisa pasi. Amuchandiki nhasi. Musaita stress kana iChristmas. Kabata papi mwanangu. Unogona kutanga kubata mahambazi esa. 1-1-1-1 mahambazi. Mahambazi anozorora apinda pamunhu. Multiplied by that's when we can multiply by 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. You want a 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vane mazita ichiplastic ine zita zvibrand One page. Child. mahamba zvacho akangosiyana kuti according to Page yemwana. Mune 4 gates. The biscuit, the bus soap, 4 gates, the toothbrush, the biscuits, bath soap, and sweets. Those are nice. Mazero
Wanaka? Ma 0909. Ende cheki ndo kusiana. Saka undupanenga kutora makika iswa upside down. Yeah, it's upside down. Zaenda kuziru. Zese zaenda kuziru. Chicken tani nyama pia. Ya nina uzengenda za kumakini. Alright. So makini another good guy. Vanessa! Uya! Saka tutangana seo hiyo yani. Just for photo, ngomira photo, ngomira photo la ipana. Hai kwa Vanessa enda kupiga. This one. Ajera! Shetero Vanessa! Vanessa alipiga. Vanessa. Vanessa. Matindi tenga nimekondo. Vanessa. Okay. Next one here is easy like Makama. Akana